Maspereza. Rudo. Ungati akabva kuAmerica mari mwezu. Mother, imimi muna uchapa unotyisa. Asi chatinozochamisika ndechekuti pameso penyu hamuna uchapa. Makeup munozvidrowa kunge zvichabuda nekugotsuka. Muri kunzwa? Ipapo pamakagara mukatasa pachina iripo apa. Matelesi totasa matelesi ndimi muri pajuti ari kunhuwa kuti zvinosvika nekunext door ndiri kwamaigiripeti. Mumba chama muchaire vakadzi vanokuachira washe nemuri busy kupa vakadzi vachikuachira muchapa $10 month every day. Hembe dzasiwa nemurume wenyu modaidza ameve panext door apa kuti vakuachire. Muri mukadzi waikwenyu. Ndo useless watikarambayo. Ndo unoita kuti useless yo usvike pakugara pano usingabereki. Hauna kana effort yekumboti unopinda mumasowe mudzin'anga uchitsvaga mubereko. Ungoti just ungogara zvako. Mother, dzokai kuno. Rinenge zihonye. Rajaira kungodya zvemahara. Busy kutadza kuti ritsvage vana ribereke panapa. Rungodya sadza remurume mahara for free. Mombe kwenda for free. Ini ndaya murume wakwaradza yangu iwoka. Dai wakabva musha medu kare. Tori dizi ngoma.